Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Another day, another informative and exciting program. Hello and welcome to Zim News Beat TV. Thank you for choosing us. Thank you for your support. We also support and respect your views and comments as well. But for you never to miss some of these exciting programs, what you need to do is to subscribe to this channel, and also remember to follow us on Facebook and join one of our WhatsApp groups. We have group 1 up to 4. If you join group 1, don't join group 4 because the same information is shared in all those groups. Chinozoitika ndechekuti unozopedzisira wazara nemalinks asise kutaura kwandaita. Ukaenda wapinda mugroup 1 chirega kupinda mugroup 2, chirega kupinda mugroup 3, chirega zvakare kupinda mugroup 4. Nhasi tiri kupi? Nhasi tauya kuzvishavani uko kwaimbonzi kushabhani, kuzvishavani kumandava. Kwatati aiwa regai titere Pastor Dyke nekuti patakataura navo pai vamwe makava nemibvunzo zvimwewo zvakare zvakasarira ipapo. Tati aiwa regai tipfuure naikoko titaure naPastor Dyke. Pastor Dyke, makadi zvenyu? Tiripo makadi munhu waMwari. Tiri nani isusu? Muri sei muno mandava? Mandava muri nani munonakidza makangodaro amuchinji. Kuri kunaya here kuno mazuva? Kunonaya. Kunonaya zvokuti tafunga zvotombonamata kuti imbomira. Handiti. Aiwa tinoti at least painozoenda tinozara kuti nemvura yekunwa. Handiti. Amen. Tinotenda. Pastor, patakaimboita chirongwa tiri kuHarare pai takaisa nhamba yenyu. Vamwe dzimwe dzenguva vaizondifonera vachiti toda nhamba yaPastor Dyke. Handizive kuti pakaita sei, makakwanisa here kumbotaura nevaviri kana vatatu? Ndoda kutendai nechirongwa chenyu. Ndifunga kana ndisingakanganisi ndakawana vanhu vandatomboverenga makuseni vanotenge kusvika kuma 289. Okay. Zvokuti foni haichatogari nemoto. Vamwe vacho tiri kutobetserana pafoni. UK, America, sandichiranga South Africa, iyo Madagascar yedu yokunetsa yatotemukirwa makuseni. Kana muri muZimbabwe hatitauri Zimbabwe neSouth. Chirongwa chinenge chakabatsira vanhu vakawanda. And I was so happy because ndakwana vanhu kuMalawi vakawanda. I was just thinking kuti ndofunga ndikangoita chechi kuMalawi muno. Yevanhu kuMalawi vane ma-problems. Malawi yakanyanyisa. Handitika. Saka zvatinoita Pastor, handiti tikaisa nhamba yenyu muchifonera nevanhu, foni ichipera moto, vanhu vanogona kuramba vachiwanda. Munofanira kuramba muri ngori Pastor Dyke. Right. Handitika. Nekuti mukawandirwa nevanhu vamwe vanogona kuti kukura kwezvinhu ndokukura kwemusoro futi. Anozareka kana chiti kukura musoro kuti kuita sei. Handiti. Takukanganwa kuti takambenge nekuti vanhu vanotinetsei. Handiti. Kana vari vashoma tinogona kuvahendla, asi nekuwanda kwavanoita vanhu vanoya zvakare neunhu hwakati siyana. Handiti. Izvozvo kokupinzai pamuedzo. Handitika. Saka chikumbiro chedu ndechekuti hatidi kuti tichizofonera takunzi Pastor vaiva vaite. Ndakavafonera handiti. Dzimwe dzenguva pamwe mune mambonetsana wakana namai Dyke. Saka mapindiro amunoita munhu anogona muri mune nyama. But ndinoda kufunga pane chinhu chandakadzidza chandinozwa ndechekuti munhu mukavabvunza vese kunoona kutofona chero natikobvudza vese kuti totoenda paprayer kana kuti kodza tofona isati yava nemoto nenyaya yemagetsi zvakanotomboenda. But thank God pane mumwe akazoti ndamuudza but arega kutengerei power bank rinotobata moto. Saka zvine zvinenge zvavaraita. Chetewo vanhuwo futi vanofanira kuzivawo nguva dzekufona. Chinonetsa Pastor, vanhu vanofungidzira kuti imimi saPastor nemudzimai wenyu nemhuri yenyu hamuna matambudziko, hamufanira kurara, you are a super human being. Handiti. Imbovataurirewo kuti dzimwe dzenguva pamwe pandisingakudayire paika ndinenge ndakarara kana kuti ndinotombitawo kana fulu ndinotomborwara. Ndoda kutenda Mwari nomuona wakanaka wamunawo mukoma Robert. Zvokwadi ndinotoneta, zvokwadi ndinotombogumbuka,
just think unongona uzonzi mwana uya azofoira chikoro ndotongobatikana somubereki wese nditori munhu zvinotongondiita kuti ndigone kuramba ndiripo ngoti ndimwari vanhu vakadoita something but ndotori munhu chekutanga munhu asati atombonditaudzane natoza ndiri kutaura nemunhu pasta zvakafanana naprefect kana tiri kuchikoro prefect kungoiwe prefect but madzidzisi gwanongoikwa ndoma hakuna klasi yaprefect saka kudenga uno zvakakangoita kuti mwari vanongotsvaka vanenge kuti ingolidhiwa vanhu nepapa pangoya handisi supernatural zvazvokuti ndinogona kuita zvinhu beyond zvandine ndakapiwa because unono dzimwe dzenguva futi munhu achifona kana na2 am wongo matambudziko ariko asi kana na2 am wakutanga uri kufona kana kuchipatara kuna vanhu vanoshanda ka 24 hours neambulance nadriver yeambulance anenge akatorara makamira ngonzi mhanya kwakati but pane panoda kubatsirirwa kwangu kana kuri kuti paita emergency yokuti paita murwere hayi anytime but pasa panasenge ndimbofonwa nemwe munhu achiti amukoma topati ndine dambudziko rangu rine tennis apa arofona kuma 2 am kokungomirawo mangwana koedza uzonditi mukoma ndine dambudziko ndinogamuchira izvo handitika aiwa tinotenda ndanzwa muchiti pasta muchiti makafonirwa nevanhu vakawanda right kunyanya vongu vakawandisa asi da kuti tibate vedzinza rekwenyu vekumusha kwenyu kumalawi vaifona ava vaifona here vachingoti takuzivai kana kuti nyaya dzavaiunza kwamuri semunhu wane nhoroondo yekubva kumalawi dzakamira sei nhau dzavo dzaitova dzekuti vanotosafa masimilar problems but vanga vasingakuti vanobuda sei and to worsen the matter vanhu kumalawi vazhinji vakangouya havana nhoroondo unotongozwa kuti sekuru vangu nababa vangu kuti kumashure kwanga kwakamira sei vanhu havasisina saka problem yavanozoita ndezvokuti isusu kuno kuti tinonyatsozva kuti kumalawi ndo kune mushonga nezvechinjusunjusu chakati wandewo saka ndouya kuno kuzimbabwe ndotifunga kuti ndingabatsirwa nemunhu ari kuno but vanhu vari kuno vachitoenda kumalawi kunoromba saka uchiminzi munhu haagoni kundibatsira nokuti mudzi wekumalawi ndio une simba rakanyanya saka after all tiri kupedza kuva ngatongotsvagai mwari vanhu kumalawi ndosaka ndati ndofunga zviri nani kuti vanhu kumalawi tingototsvagana titange kunamata mwari because isu kati tobhelievha munana Allah nanani we don't believe in Jesus isi titove korani yokuti hakuna bhaibheri saka zvatakadoita isu takaenda kubhaibheri totonzi takahluvuka tichakayeduka manje kuchirudzi but now avo vamwe vasiri kuwana ruzivo kuti dasi zvokugwanina gogo havazivi korani havazivi chakati vatingoendeswa navo kuzvigure vanhu chavanongozongonotamba zvigure kuti zvazonobva papi manje hazvina achagona manje saka vanhu kumalawi vandoradza kuti vakuna vanhu vanodambudziko like ndofunga muchadzoka futi kuno kusvavani muna April tine musangano watiri kuita wandiri kuti let us invite nearly every malawi ari mushabhani atombouya vaone mwari kungoona mwari then munodecide wogake kuti zvakutera right handiti tichitaura paipa pamakauya kuHarare pane mubvunzo watisina kana kuti wamakashaya ansa kana kuti wakusina kunyatsotidya nezvazvo muchitaura imimi munotaura kuti makaenda kumalawi tangira ipapo makanga maenda kumalawi naamai venyu kunoite zviye right nhoroondo matsvakira andiri kuramba achingoita ndekuti tiri kuenda kumalawi kunoinitiatwa kunoiswa muchirudzi chokwedu chokumalawi but ndine position inofanira kumirira dzinza kwete mhuri dzinza nokuti zvinhu zvekuno zvekuti nhasi zviri kwaningi mangwana zviri kasaka munhu aifanira kunge achipa mwana kuti asacrifice kwendini but deep down hatinyatsokuziva kuti kusacrifice kwacho kwakuri kudi but mukoma Robert remember kuti ndakaendeswa kugwizi ndoba ndakatozotsvaga vamwe baba vekumalawi ndikati ndokumbira kuti mundibvunze suka kugwizi ndaenda kodi ndobva nditi kumalawi kugwizi tinobheliva kuti ndokune njuzu saka njuzu dzaida kundidini zvikanzi no ndokuudza I tried to explain pandati hatigoni here kungoenda here pajikerere kuti mubatsire vana saka kuswera nezuro vakazotanga kukakata makumbo zvikanzi ndinogona kufa saka munogona kufa kamama kuita zvakanaka kababa kuti muchitibatsira kuti rudzi ruzhinji kuno kumalawi guru kuno gochirarama
but pamaonera ndakaita mukoma Robert vachitaura neni nawo ndakazoona kuti chero mamwe machechi takutoita problem yekuti mukatarisa tichitanga kunamata kune chechi dzimwe dzekuti tinenge tichiti tinoshandisa zvinhu nezvizvi mukanozvidzoka mukazvitsvaga munozoona kuti zvakutoshandiswawo kun'anga nekuchechi zviri kushanda. Let us take nyaya yemvura. Mvura kai unonzi kunogona kunzi ndakupa mvura ndizoka nda unodai kuenda kuchechi unogona kwawakwa kunzi kune holy water yangochinja zita riri kubva kuchishona rikaenda kuchirungu yatova holy water. Saka naye holy water yatonaka. Saka munhu anenge kana iri mvura yekupfira uko yakashata asi kanopiwa kunoku yava holi yangotorwa patepi kana yatorwa mugungwa isi yangotorwa. Saka but mvura yavarikuda kunyasa kushanda ndemugungwa. So mvura yemugungwa iri kutaridza kuti ndio kunogara njuzu. Saka ndoda ndimbozama kutsanangura shomanana simba rehove riri mumvura. Tasikachiona pamwe takunzi maita problem handiyeni mukuJorodhani tinokubapatidza yachiro rungani ndio kune simba of course unogona kupora but akuporesa asiri Mwari nekuti simba rehove riri kumvura njuzi inogara kumvura. Ngandiregererwa apa ndikunzika zvakanaka. Ndakazonoona kuti ini pandada kuendeswa pane chitiko chenjuzi chada kuiswa pandiri ndizvo ndiri kutorangarira ndichikura pamwe ndichitorwa nadzo ndisina mbodziona asi ndatonzwa kuti ndiri kurwa nenjuzu. Saka pandakaramba ndichinamata ndichitsanangurwa nasekuru vandaitaura navavo vatozoramba nezita ravo nandivasenza mese vanozosanditaura right kuti zvinditirawo musha. Saka zvazvinoreva mukoma Robert ndezvekuti handi makamboona kuti kune chechi dzakuti zvinhu zvazvo ndezvekumvura mazishanga mumaza dzinozishanga dzinowanikwa kumvura kana kupfeka tonzi vafanira kupfeka trouser unofanira kutopfeka chakadai so kuita semunhu ari kuwambuka mvura handikati wambuka mvura tinopeta matrauser but ivava handisi kuvablema ndikublema isusu tiri kuti tiri kushandisa mabhaibheri taakuuya hatichapfeki magemenzi hatichapfeki chii taiva takapfeka masutu but we are doing the same thing. Saka kapenda akauya akapfeka wekisutu chero akauya akapfeka sutu it remains a carpenter. Saka kuti n'anga yazouya yakapfekei hazvina basa iyo inongoramba iri n'anga. Saka mvura iyi kana ikangonzi mvura inoshandiswa iyi saka you don't need to blame n'anga dziri kushandisa mvura while at the same time chechi ishandisa mvura. Saka panofanira kuti panyazoonekwa kuti dzimwe dzenguva kune kwatakuendeswa. Right. Point number 2 yavakandiudza haiyo ndiye yakandirwadza yani. Sikanzi what we do mumachurches tinopinda mumachurches ndakabakatarisa nyaya yangu yandaiti mumachurches takutungamirirwa nevanhu vasinganamati vane mari dzavo. Kasaka what we do in the machurches ndezvokuti tinongouya muchechi topinda muchechi kana tapinda muchechi totora zvinzvimbo tinomeka sure kuti hamusiri kuimba nziyo dzokunamata Mwari. Tinomeka sure kuti nziyo dzinofarirwa navanhu dzezinganamati Mwari. Ndokubva ndafunga kuti right kana nziyo dzisinganamati Mwari ndedzipi. So most of the time kati mufundisi wapinda muchechi kereke yese inosumuka patinonzi ngatimhoro sei mufundisi vanhu votove pamwayo mwachitipukuta mabhutsu vachidi pati muridzi wechechi asiri kupiwa mukana wakakwana Jesu Kristu. Right. Tabvapo mukoma Robert tarisai mumachechi kuti vanhu vanenge vari kupraise and worship vanhu vanotoita zvimwe zvokuti tonyanza kuti havadzinge njuzi chadzo konoda vanhu vakanaka. Saka utoona kune spirit yenjuzi iri mukati but chandoda kunyatsotaura ndechekuti muridzi wechechi asi watiri kuchiri kunamata muchechi mogona kubudwa musina kuimba atoti worshiping songs tesina worship hanzi ipapo ndo patiri kufira pekuti we don't worship yatinofanira kunamata chiri kurwisana mweya wokunamata. Saka isusu patinofanira kunge tichinamata Jesu hatichanamati Jesu takutorumbidzana pachedu. Mukatarisa masongs kudai kama makambopinda muchechi munogona kundipa masongs amunoziva muchaona kuti zhinji dzacho dzinonongedza kuvanhu akamutodzingisa kauchechi. Amen.
asi muteerere anditi ndakuda pane masongs aimba kudhara ari hameno ndandichiri mudiki ainzi vana baba ndiri mwana wako aya anditika kana ndakatadza now you are directing that worship kuna Mwari uri kumudirecta kana munoshamisa imwe munonzi Mesaya but ukatarisa mamwe masongs ataakungoimba ndiri mwana wemhepo ndopinda nepandinoda hapana pambotaurwa nezvaJesu tiri kuuya pachiitiko chokuti muri kuchata now we don't mention your name nero mudzimai wenyu but tiri pamuchato tinenge taurarana ameno ndozviri kuitika apa hatisiri kutaura renyu saka ndizvozvo ndozviri kunzi tiri kuzvigona izvozvo zvekuti muchechi vanhu vanopedzera nguva zhinji wakambona kana kukaitwa zviziviso muchechi zvinotora kana kuti 1.5 hours marizo munhu akaparidza anonzi atipedzera nguva ende bvunza munhu nhasi kuti tiri kuenda ndokukoka mukoma Robert kuchechi unotoendibvunza kuti mobuda nguva yaona basa nekuti haona basa nenguva yekutanga vanhu havasina nguva nekunamata Mwari saka the devil is not being disturbed haana kana chiri kutombomunetsa haana kana chiri kutombomunzwa saka inini manje ndandatoendesirwa kunodisturba kunamata that's why ndichiti ndichikura ndaigona ngokuti muchita chechi ndigona ngokuvhiringai mukatongorega kana ngonzi vana ninge vauya saka now izvo Satani akazona kuti zviri nani kutanga chero bakereke anonzi vana satanism iyo ukatara kuti munhu akaitanga kangoitanga woka achingoita sekuti vanhu vari kutongonamata sefani kwete vanhu vari kutonamata inotori nesimba kudarika chechi because musatanisi anogona kupinda muchechi but ini anogona kupinda mugrupu ramasatanisi ndikakupinda mugrupu ramasatanisi vanondihlira vanhu handidzoke because you are weak but masatanisi anouya muchechi mugoma pachinzvimbo but ndopi mufundisi wamakauti wakaenda kusatanism akanopuwa chinzvimbo ndokumbira kuti handimoona kuti we are a weak group saka now nekuwanda kuri kuita vanhu vekumala chero mukatarira izvo zvinoti vanhu kuita minana iko zvinozvi munomu vachinzi kwazoita zvenyuchi kwazoitani haunowani munhu ane mutupu wekuno vanhu vekumalawo vanhu vekumalawi ndo vanoita sekuti ndo vane simba but ukanoverenga bhaibheri rinoti muna vaFilipi chapter 2 verse number 9 rinoti Mwari wakamupa zita pamusoro pamazita ose kuti mabvi ose afugame mari mose apupure avari pasi nevari pasi penyika saka ipo paya zvokuti pasi penyika ipo panotaridza kuti panotova nenyaya saka mumvura umu mune nyaya handiti unoona isi chechiti fire kuchechi fire kuchechi ndizvo saka chinongodzima moto imvura saka mvura yatachiuya nayo nechitongodzimawo moto waMwari ndisi kurezva zviri kunyazojeka zviri kunzwa saka mukoma Robert isi chiri kudirwa mvura tadirwa mvura moto wati chida kutungidza muchechi unobva wapera nekuti mvura nemoto hazviyanani saka izvo zvino zvandimakona dzimwe chechi dzakunzi mukasvika kunonzi kururai bhutsu handitika vati tiri paholy ground it's okay but do you know kuti munhu akabva muvhu saka you are connected kumidzimu yekwenyu manje kumadhimoni ekumala mukangondikururisa bhutsu chete nekuti ini nemukumala kuti takabva muvhuka saka ndiye ndakonektiwa whoever want to look at me chero in the spiritual realm isiri yekunga andogona kundibata nemeke kuti I'm connected magetsi ari panapa tikanomabata ndikanodaiswa ndikadai ndorohwa namagetsi nemeke yekuti handina bhutsu saka dzimwe dzenguva ndopatiri kufira ipapo saka inini payapa ndakazonotsvaka ndikatoona kuti inini ndaifanira kunoshandisirwa manjuzu ndashandisirwa manjuzu zvandaizoveri ndozvandisingazivi but chandaakuziva ndechekuti manjuzu akatotanga machechi mazhinji Isaiah 27 verse 1 inoti ndakaona nyoka yakagonya neyanzi Leviathan ndizvo kana kuti rakajairika zvakazarwa chapter number 13 inoti ndakaona chikara chibva kugungwa handitika saka zvinhu zvizhinji zvakuitika kugungwa mvura yemugungwa ukauya nemukoma Robert kwangoisa muka ndoita $50 inotengwa nemhaka yekuti vanhu zvauti ine zvainazvo nekuti ndo kwakabva chikara hanzi chaka chine nyangano mwedzi wokumhura Mwari kuna munhu akutoti hativerengi bhaibheri ka ndio chimalawi chakino chokuti havasi kuda bhaibheri tiri kuda Korani saka bhaibheri ndio rangonidzo hakuna munhu ari kukriticize Korani hakuna munhu ari kukriticize bhaibheri rechimuslim hakuna bhaibheri rinyatso kriticizwa nderiri
right panoratidza kuti pandori nyaya ngezoka ndio mazita okumhura mwari akutomhura vamwe kuti bhaibheri muradza vamwe all those things zvakutoratidza kuti pane kakumhura mwari karipo and now ukanoverenga Isaiah 27 ndakachira inoti ndakaona nyoka ndizoka Leviathan yakanga yakagonyana saka pakugonyana kwenyoka uko ndoona kuti chero dzimwe nzvimbo sonogona kuti inogona ngechi ndichingori nyoka idea yedu so yokunamata tikunamatiswa zvinhu zvokuti hatigoni kuchekeserana kuti tiri kuzviitirei but madhimoni kumalawa akangwara akaona kuti vanhu havachadi zvokupfeka magemenzi iwo vakupfekawo masutu asi achingoita zvaitwa nasekuru vachipa vanhu mvura ndozvavakamboita vari kumagemenzi ndozvavavakuita vari kumasutu saka zvakasiyana pai mukoma Robert mavaya neproblem endo kuti mvura iyi holy water itengei imune problem ndakukutengesera saka nganga yanitengesera mvura nemunhu anitengesera mvura zvasiyana pai kuti yanzi mvura yanzi holy water yangashandisa chirungu mweshona saka ipapo ndonga patinenge tichiri kufira ipapo ndakupindura handiti saka toita sei sevanhu because tikuona kuti tiri kukudza chazvakanaka chiti ukaenda kun'anga ka utina neproblem yako chiti ndofanira kuti regai ndibve ikoko ndine mishonga yangu ende kun'anga vanhu havasikoti sekuru imimi ndimi mwari wangu kana kuti right asi uku kumwe kwacho unobvona kuti kunamata kwacho kwemunhu kuti apone kuri kufanira kunge kuchiburikidza neuna pasta vakamira kumberi kwake otomboona kuti kun'anga mukoma Robert kuri nani mukabva neni panapa ndikati inasati ndamboenda pang'anga ndaimbobvunza kuti ndodambotsvaga n'anga ndisvika ndodamboiona tosvika pang'anga unosvika uchiatendewa ipapo enda kuchechi unozonzi panoda consultation fee inonzi 1 ndioda 350 yokuti muonane nemunhu wamwari asi vanenge vasambobvera vataura unozoudzwa wachi waipapo pakuda 350 yokuti 1 zvinonganga ukatefona inodzati aiwa indobhadharisa 100 kana 150 usati waenda zvino kukaenda unenge wanzi kwafona unzi toda kuona patsa unzi uyai wosvika unzi moza kuti munhu wamwari habhadharisi but panodiwa mari yekuti mumuone 350 tiwagawanawo chikafu saka pane vanhu 100 vakamira kuona mufundisa times 350 imari yatikwana mufundisa ndonge vainayo kuti vanhu vacho takatosumuka vachidzokera saka now is another way yokubetsera satani kuti munhu angafanira kubatsirwa namufundisi tafumanei ari kudzokera kun'anga nokuti munhu ana mari saka consultation fee yokuchechi yatokwira kudarika yekun'anga nokuti n'anga rito $100 imuri kuti 350 saka munhu asina mari where do you expect him to go andodzokera kakushure kun'anga kune $100 because munhu is after upenyu munhu ari kurwadziwa nokurarama saka anodzoka saka pa1-on-1 pepe pakasiyanei nekunamatirwa tiri 4 panapa pastor venguva yavosoita sevo tinamatira kana tibatsira tiri panapa pa1-on-1 ameno ndimi inowana asati ndamboita pazvandiri kuona nezvekuti 1-on-1 takagara namukoma Robert makadini munei I take my time but kana musina mari ndongokudzamba ndichipfuura njinda kuti mazodonhera kuti hamuna hapana hazvina zvazvandibatsira ndongokusiyai apa you have traveled all the way from Kokwe uchienda kuBulawayo kuna pastor Daiki kana Rushavani wauya ndongokuguna maoko ndosiya hauna handikupi mukova wekuti tsanangura kana kuti idini kana kuti nditendere kuti mwari vangu vakujekesere inini ndinongokubata chete ndotoinda and I think I don't know kuti isidza ndio zvazvokuti vanhu vakasaronda mapastors here ndio vari wrong here because mapastors pamwe watoona kuti atova mamonya ava vatofamba namamonyaka vanhu vakatogadhiwa kuti anga atova mapresident asi mwari vari kufamba voga kana even kana muchechi machi mumu chaimu tomboti kunze but muchechi chaimu tonapasa achiparidza kamera ichitera soka kune nguva wanenge vari saka notoona kuti zvinenge zvava zvokuonekwa izvi zvinenge zvava zvekuda kuonekwa ende rimwe simba racho randaitonzwa nasekuru vandaibvunza vatoti vazhinji vacho vavafundisi vanotozouya kuno kuti tovanyengetere tovapa zvokuti vanoita zvinenge chiudze tibva taziva kuti ndozvaitaurwa nasekuru vayo kuti mvura yakabva kugungwa ine zvayakaitwa wanzi ichindondera mu5 liters mako poison chero yakadikwa iri teaspoon mudrum iti cyanide inokuramba iri cyanide saka inongotonetsa vanhu I think
right, just imagine isu tiri kuti mari yabviswa muchechi mune chirikadzi mune nherera mune vanhu vasina kana chavanacho vanenge vato but pastor anenge akatogara zvekuti kuti anototi tasachati achinda toilet oenda nemota dzakatosiyana siyana but muchechi mune vanhu vasingabatsiriki izvo zviya zvinofunga tikuitiswa namanjuzi ari kufara zvingamboiti but pamwe pacho patinonetsa ndepekuti pastor pastor havaende kuchechi havaende kubasa nekuti vanomuka makuseni voenda vane mhuri vanogara senge toti muno mumandava mune imba yekurenda muda kubhadhira mabills vane vana vadoenda kuchikoro saka pamwe mari yavanenge vakuzotika nekuti vanhu vanonziwo kana ukauya ukabatsirwa napasta ukanamatirwa munamati wako ukakuvhurira zvakasununguka hauzodzokawo kuzotenda ini ndafunga hatifaniri kudaro munhu anofanira kutenda Mwari imi makamboenda kumusha kunhamo kuya okay, anditi vanhu vakafoshora nemafoshori kudhara kainzi ngaasari ngizoka kozonzi kunodorora kana chekuti vanhu vazotora mafoshoro vanhu vanotendwa nevaridzi vamafoshoro saka isi vanapasta tiri varidzi vemunhu saka munhu ngaave kuchechi aise mari yake umu asina kunzi ndipe mari yakati akaviya nedhora rake akaisa umu komiti yekuchechi yoona kuti akumba kamufundisa kuna chakati hakuna chakati ndizvo kupa hakuna kuipa chakaipa mapirwo atiri kuita ndeyekuti tiri kunzi kumba kwapasta hakuna chinhu ndizvo but tiri kunzi munhu nemunhu vaine $350 okay, haifanira kuve figa haifaniri kuva figa tinozopiwa kafika nekuti hatitomboda kana kubhadhira kana dhora mani kana Mwari vakadana munhu mufundisi vakamudana Mwari avagumirwe okay. kana Mwari vakadana munhu Mwari avambogumirwe nomunhu wake okay. You can ask vanhu vari kuchechi kwedu handina peini but zvangotanga kuti serious nekunamata dzimai akangopinda mabasa saka tiri kurarama kubva ipapo totova nevana vatodzidzisawo handirambi kuti munhu akava nechinhu ndinotora but handifani kuchidhimanda haifani kuva terms and conditions dzekuti kana uchida kubatsirwa wafanira kudai no ko vasina waita sei vanhu ndopavanozotifonera kaisa saka tikupa advantage kunjuzu nasi ndingahusa nemwe wamanjuzu anditika njuzu dzinopuwa advantage yokuti munhu akasaka kuti yesu kwangoenda kwapasta dhaiko wasika ukani chakati kana wazopora uye wonitenda munhu akapora anodzoka kwacho otenda saka do you think munhu yanga namata saka in other way tiri kunobatsira njuzu kuparidza asi ndiri kuda kutsanangura chimwe chinhu wakamboona zvinoita njuzu njuzu dzinoita vhudzi hombe handiti nokusada kuonekwa makumbo machechi mazhinji akuda kungozviita izvozvo zvekuti munhu handi kuonekwa makumbo ane chechi chinonzi chimusamaria che chakarembera chakadai so hachinacho kushata ina hapana chechi andovenga handidi chechi iri musutu kana kuti iri mugamenzi mhiripiri kuti yapinda mbepa rakanzi shuga here haitesti yayo haisi saka mhiripiri inoramba ichingori mhiripiri saka kushata kuri mukati kwete pakupfeka saka dambudziko iroro kushata kwedu isusu toda kurichengetedza mukoma Robert nokureva zvinhu tichitakabisira kana ndichingoda mari nganongodza kuti vedu ine vandionamatira ndobhadharisa nokuti chikaro ndiri mufundisi ndikazoipuwa mari yacho inonzi nhasi tawana 3500 kwauya vanhu 100 saka ndechiti vanhu ndavadi saka zvasiyana nemweya wamanjuzu saka njuzu dziri kuopareta asi kuti vafundisi vari kubhadharisa wenjuzu but vari kushandiswa kuti mweya wanjuzu ipapo ngatipanzwisire because baba vainditsanangurira vainditi vanhu vakangoonekwa kuti vanoda mari saka chikuru chongobvisa vanhu mazuva ano imari to an extent vakadzi yandaitaura kuti vakadzi vatonetsanetsa machechi but vanhu vanototumwa vachidestroya machurches inhau yemari inhau yemari yekuti munhu ana achitongoda mari vachingoda mari ndosaka makaona chiro jesu akaona uda kutsagomara batsvagai chiredzo munotora hobe ndokotori nezvinhu zvakawanda ikokweyo saka we have got a problem nhasi kumachechi izvezvizvo nokwaisiwa wrist bill makamboona ine ichinzi $20 vanhu 100 vakatenga ma wrist bills ayatova 2000 munhu atoita mari yake
munhu akanzi mafuta kuzora anointing oil inofanira kutengeswa. I was speaking to a certain guy musono ari kunonzwa FM achiti anzi inisi mafuta atinawo isusu tikamazora munhu wakafa anomuka. Saka vanhu vakautokumbira manambers ndikati andokumbira kubvunza. Atimbotamburi pachipatara padhuze apa paGeneral Hospital kuna vanhu vakafa andiena mafuta. Hatingati avatooma hatichavi vamwe vane vafa izvezvi andiena mafuta vanhu vamuka. Ndikati kumakwenya hakuna mari hakuna mboita mari kayakaita makadi kuzora vanhu vakamuka. Ndakangotaura naye shuwo hati hakuna zvakadaro hakuna zvakadaro. Saka mafuta amen pamafuta apa nepamvura apa angatipangwarirei handakuti zvakaipa handina kuti zvakaipa. Saka tichita seimimi musati maziva even Mwari nezvamazotaura kuti mainzi toda kukutora kuti uende kuMalawi kuenda kumvura unoinitiatwa kuti udestroy chiKristu handiti neunhu hwamaita imimi kudhara ukuthi maiti singadi kana kuona munhu anonamata right. Saka makatodanwa kudhara. Yeah, you know what, when pandakaenda kuMalawi mastages okutanga nenga akatoitwa. Okay. Because the final stage yanga iri kuindwa nenicho chigwizi andinoona ukandibvunza kuti nemhaka yei ndangokura ndichiwa kuti anditodi chero nyama chacho anozati nomala vanoti nyama inozogugwa yesungwa yodini ameno ine kwaya halali kudidi iyoye ndakatombokura naye kudoti nyama nazvinotone problem notowa kuti unototonge demoniri ni nyama chacho yotonzwa kuti handisi comfortable nebeef ndezvechidhimoni izvozvo hatirambi hakuna munhu asingata kuna madhimoni chero munhu onamata sei madhimoni anotoataka munhu. Remember Jesu vakakwira kugomo munhu vakatobviswa kugomo naSatani akabveya navo muchechi. Saka dzimwe dzenguva unogona kuti unobvisiwa pane imwe nzvimbo naSatani agobveya kukupa chinzvimbo muchechi. Jesu vakava vasikagoni kukota magwaro vakadomunamata. Saka the other times yatinoshanyirwa naSatani agonotibvisa patinenge tiri kunga tiri kunamata agobva agotiisa paposishini yaana aida kuti tigofa tigotambudza chechi. Saka inini handisiri kuramba kuti ndakatonetsa chechi. Haini ndakanetsa chechi ini. Kune vanhu vakatoramba kunamata nekuda kwangu. Kune vanhu vanoti vaidoti vachida kuita munamato vaitochinja mavhenyu nekuda kwangu. But wobvunza kuti varume vakuru vaitadza kubata here mwanana indagona kuinvolva vanhu vakuru kuti nditeverei handei tinokonesa chechi. I had a friend yangachifona handaiti mufundisi wangu angachifona angachiti ndiri kuna Kwame Nkrumah Max Du ndaimubvunza kuti pati uri muhombe kwandiri kubairike kundibata kuti uno kuti panotova nemweya wetsvina kuti utoregererwa ndozviri kuita vanhu nhasi kuna vanhu vari kuregererwa. Handiti right. Tomboenda paprogram yatakatanga kuita ndikuona imwe comment iri kutaura pana vaunzi murume uyu ndakararama naye kwenguva refu muzvichavana handinamboziva kuti ane nyaya yakareba so and but was one of my best customers pamadhadhapo pamudhadhadhapo nandomuzivi yandondiziva inini ndiri popular muzvichavani zvokutoti ungatofunga kuti inyaya yekunamata inyaya yemusikanzwa because baba indangofunga ndikangobva ndiri kubva kumba kwangu ndikafunga ndoda kunodla nzungu ndaingoenda pamandava apa ndosvika ndotora nzungu dzamai vane vangodziva vakangotaura chete ndokukava dzese vanhu saka vaidoti kana ida kudla nzungu vangoti murege adla aucharega ake kana ndada ndaizokupai mari yenyu. Saka ndakava popular zvisingaiti zvokuanimona kuti vanhu vasikatozivi kuti asi kupenga uku kuti vane mweya wetsvina vari kumashure. Mumwe pana pari kuti apo ndipo pandazobvuma manje kuti izvi zvechechi izvi zvinopusisa vanhu vakawandisisa. Aiwa itai zvechechi zvenyu mega. Uyu atobuda muchechi no uyu munhu uyu kaka agara asingatodi zvokunamata ndizvoka zvakafanana nemunhu anga achida kuzviuraya ndizvo umongosvika momuti ukaonosungira kuti kwaenda sungiri ndandingandii because haisi nyaya yechechi Jesu ava nechechi chikuru nechokunamata Mwari. Master machechi haana basa kuna kwari kutoendesa because iye chatotaura is against church. Ngasiyana nechechi ngatsvage Mwari. Uyu ngasiye chechi ngatsvage Mwari. Okay. Because church hakuna kwayakaponesa munhu.
Kana chechi dzaiponesa varume kana kune chechi dzanga dziri kana chechi dzakatumidzwa nemazita naJesu dai vakadzimenshena. Jesu angotumidza chechi kuti inonzi chechi, zvose zvokuzonzi inonzi JFM izvi dzaapulani dzedu. Saka isusu yamutemo yataitaura yamaindikotera muti kwai kune vanhu vanozoguma vava nemutemo 100 muchechi. Mwari kune mutemo ine 10 ndizvo, asi chechi yoita 100. Saka ndizvozvo ndizvogona kumubudisa aifunga kuti mitemo yawandisa. Saka kubuda kwake kuchechi kana kusabuda hakuna chakuri kuseva, because chechi haina basa. Kubuda kana kusavamo hazvina basa. Vari muchechi havasi guaranteed kuti vanoenda kupi, vari kunze havasi, saka zvakangofanana. Saka ndofunga dai atsvaga Mwari rather than kutsvaga chechi. Ndo problem yatikuti kutsvaga machechi isati kutsvaga Mwari. Handiti mumwe abva ati mukoma Robert endesai pastor kwasekuru Nhingi, he needs agent help. Ataura zita reng'anga. Ataura zita reng'anga. Hanzi muri kuda help ndikuendesei. Ari right kuti iye mavonero ake iye akaona kuti ndopanotoperera kuti munhu hakuna kumwezva kwaanotoba, but ng'anga iri kutodawo Mwari. Ndizvo. Saka ndikambotita gwendo refu kumbenda kune ng'anga inono ndikudzazve kuti kana Mwari wako akatenda ndadi kuenda kuna Mwari ari padhuze. Wandisinganobhadhari kana dhora. Nokuti apa ndikamubvunza ndakwenda ng'anga inoda $100. Saka kuna Mwari ringoenda hangu mahara. Kuti ndine chechi here kuti handina chechi haisi nyaya. Handina chechi but ndina Mwari handina problem. Machechi ndio ataitaura musai auraya vanhu. Handimanya kuti kana dziri chechi dzaMwari indai mukaenda kuZioni inoti hatirye chakati, indai kuSJ inoti hatirye chakati, indai kuJFM inoti torya zvakati nezvakati. Na asi dzose dzingonzi chechi. Ende chechi katsara dzose dzine vanhu vakadzitanga. Saka vanhu vane muono yavo yavari kuisa mumachechi, vanhu ngavatsvage Mwari vasiyana machechi. Machechi hakuna kwaari kuendesa vana. Machechi mana mandira takata machechi ngoti ukokukwe kungononakirwa nokuwanda hakuna chiri kunamatwa. Anoizvo kuti tinofanira kunamata Mwari, ataitaura kunamata Mwari. Tofanira kupinda muchechi tonamata Mwari, but hatichanamati Mwari. Takuda kutoti vanhingi ngavasumuke tipamhorose, vanhingi ngavasumuke at last tozonzi toda kutendawo Mweya Mutsvene vari pakati pedu, but makamboti muchiti muri panzvimbo munoremekedzani, vani muremekedza vakuru. Saka Mwari vanotozouya kumashuro kuti apedzana, mufundisi vaimbirwa, madhikoni aimbirwa, vanani vaimbirwa, Jesu vanhu vari mweni muchechi mavo. Saka nawo chechi haisiri yaJesu, chechi yava yavanhu vakatanga chechi dzavo. But chinoita kuti imi mapasta kana matanga machechi enyu takuuya kuzonamata kuchechi kwenyu tibva takupai ruremekedzo rwakaita sairworwo rwokuti kana ndikanzwa kuti Pastor Dyke even kana ndiri mukombi mumwe munhu akatanga kuti Pastor Dyke vaya vanopenga, ndinopfeka hasha dzimwe dzekuti ndinokurwirai musipo chii? Pane zvinhu zviri mukoma Robert. Chekutanga ndechekuti ndikauya panapa ndikuvavhondo ndasambokuya ndakakurira chitongwesa right, ndakambodza chitongwesa right nokusvika vanhu kuno right. Mukandiratidza kuti iyi ndiyo zhire yekuvavhondero mukaenda neni chero mukaenda neni kuchikeni ini ndisina mbokuenda, icho chinhu hachibudi mutangariro dzangu. Saka zvinoita mapasta akati asakubatsira ndizvoka munhu anopindwa namufundisi okanganwa kuti hakuna foshoro yakambozadza rori kana pasina akaibata. Isi tinotoshandiswa naMwari. Saka handigoni kutenda foshoro, ndinofanira kutenda akaibata. Nokuti ndio saka Mwari watiri kuda kuti titende mukoma Robert ndiye ari kurega kutendwa yanaitaura yatagwana sekuru vaya kuti patofanira kunopedzera nguva yedu tichinamata Mwari tofanira kunamata Mwari tichitira kutenda ino kuti pamufundisi wedu vaRobert Afumane yavo makaita mukatipa ndizvoka pete kuti tongotenda vatafumane tosiya munhu wakatipa vatafumane. Saka vafundisi tinoda kudiwa, tokanga kudza vanhu chidai Mwari, toda kusumudzirwa, tokanga vanhu kuti namatai Mwari. That's why uchizoona nechero mari chaiyo yekuchechi inotenda sekuti tiri kupuwa mufundisi iye tichifanira kupuwa Mwari. Pane zvinhu zvinofanira kutoitwa ndokudzinga muchechi mangu. Criticize mufundisi unodzingwa. I was telling you about my story. Unotodzingwa kuti buda muchechi mangu. Saka haisi yaMwari ndeyake. Okay. Saka uchiona vanhu vakuda kuvaremekeza vachitohla kuti you cannot criticize him. Chero mufundisi akanzaita zvakadaro. Saka imimi chinozoita kuti varume vakuru vakaita senge isusu tikaona imimi pastor tokupfugamirai chii? Iyo tiri kuona varume vana vakatopfeka masutu vanotobva kumba nababa nemhuri vamwe kana kuti mufundisi ngonzi vasvika apava
una chinopfugama so vachita vachimhoreswa namufundisi kana kuti vakatarisa pasi so vana Pauro vanoti vabvisa musikana kangana mamhepo vanhu vava kuvati ndivana Mwari vanoramba kuti no gentlemen takangofanana nemwe chataramba sevafundisi kufanana nevamwe maprefect anotoramba kufanana anofunga kuti achanyora exam rawoga olevu ichingouya haina prefect haina head boy inongonyogwa manyoregwe saka zvokuti wanga wakambopuwa chinzvimbo pachechi kana kuti wanga une chinzvimbo pachikoro hazviiti kuti upasi chinokupasisa ndechekuti iwe wanamata nokuudza vanhu kuti marasa kunamata saka vanhu vakuperera kunamata mafundisi vanhu vakuperera shungu dzavo dzekuti ungatoita 3 times achifonera mufundisi maswera mamuka marara sei but asina kunamata anototadza kunamata but afonera mufundisi katatu saka now you see tadwa nemwe scenario yekuti hakuna kwatiri kuendeswa saka manje usachitirawo sekuru vanga vatonzi anomonda kuti ndai navo kuna sekuru anotovona sekuru vari nani because atoziva kuti handeiponde atoona kuti sekuru vanotenge nani vanokurumidza kubatsira munhu pane pamucha ndinotsvakisa $500 yekuti ndinoita consultation mono ndikonewa futi ndakunotsvaka zvawangu mufundisi saka panoperera problem yangu ndienda buda 1000 mbuya anga akuti endai kun'anga ndosanga kuti zvimwe zvacho ipapa tinenge vanhu vachitoverenga macomments ndemumwe wevamwe varotopfugamira mumwe womurume vachita ndiri kuona futi zvakare mamwe machechi pastor kana wakunamata ikoko baba namai vako vanhu vavaita baba namai Dyke baba namai Tapfumanei havasisiri vango baba namai vakandizvara asi riremekedzo nezvinhu zvekutanga ndinobva ndaisa kuna mufundisi ende ndovato kana pamuchato baba vangu namai vangu vanogona kutonzi imhuri dzekumurume asi mufundisi namai mufundisi ndo vanotopiwa zvigaro ndo vanotiita kunge mwana wavo ari kuita se ari kuchata asi vandoni mwana wavo wavanofanira ngaiti pamwe atotadza kutochata asi ndakuchata kazvinhu zvangu zvose zvinge chinzi ngatitungamirwe namufundisi kana nechechi toda kukutenda mvunzo unorwadza but ndoda kushandura bhabhiri rinoti munhu ngaakudze baba namai vake kuti mazuva ake awedzerwe panyika the moment yandinongonobvisa baba vangu kurega kuvakudza ndinochararama upenyu upfupi bhabhiri haridhakwi ndosaka uchiona vana vedu vachikurumidza kufa kuti paeji iri diki stereki vanofa nekuti bhabhiri harichinji rinoti munhu ngaakudze baba namai vake kuti mazuva ake awedzerwe right inini Tapfumanei mai vangu inini nekuda nestress vakaguma kumwadoro but vazvara vana vakomana chete but do you know kuti vakafa vari friend yangu nevana vangu vava kushayika ndobva kuti kunzi mai vangu zvakanzi nezvawandiitira ka Mwari ngakuropafadze ngakutsvagire basa I have a friend imwe iri kuno ndobva yangoti imwe iri kuHarare ndobva yandongofona kuti ndakanzwa zvakaitira mudzimai wangu kuropafadze kwakwadotanga saka mai kuipa kunaka kana kusanaka hakuna chero gwisi gwaunganogeza iwe ukabva vasisiri mai vako kana ukaona munhu ine child spiritual trafficking yokuti unonotora mwana weumwe munhu womuti wava wako spiritual trafficking saka kudenga unonotongwa nenyaya yespiritual trafficking yehuman trafficking because wanotora mwana asiri wako. Jesu chaivo vanotozvara kumba kune vanhu vanotozikama kuti vana ningi vakatomboita zvakati patinotonzi mwana werudzi kwaJudha ukatara vana Judha ukatara vana Dhavhidha vati vane nyaya dzavo ndizoka vana Dhavhidha vakanombotora vakadzi vana Uria but haana kuuya akati hanisiri muzukuru waDhavhidha ini akaramba ari muzukuru waDhavhidha. Saka baba vangu kana kushata kana kusashata kuita n'anga kana kusaita n'anga pandinofanira kuti ndivakudze ngandingovakudza ndibaba vangu. Handigoni kuva nababa substitute yababa hakuna. Saka baba yachechi ndokunoona kuti chechi dzese kutorashika zvisingaiti kutorashika vana ndevana vokuti vanoona baba vavo vakashama vakadhakwa ndii the other guy anoskoona madzikoma kuti baba vakashama but munhu uye akatoita chituko chongoona baba vakashama. Saka zvituko zvingani zvatiri kuti ini baba vangu asi baba vangu chivaona
ndichida kutaura kuti kudiko ndida kutaura kuti mai vangu vakaita chihurere namufundisi ndakaita chihurere namai vamwana uyu ndikazorova vamwana wangu kana ndakavamadhopta asina baba. So those things ndofunga zofanira kungorega kuexista because hazvifani kuva hakuna munhu anofanira kutora mwana asiri wake. It's unchristian and it's unhuman. Hakuna zvakadaro. Pane zvamunotiita here kuti tibva tarasika nekuramba dzinza rekwedu tichida rekwamufundisi? Matthew chapter number 2, Jesu anonzi dzinza rokwake kunozva gwani kugozva gwani kugozva kwaJoseph kugodai kune dzinza raJesu. Kana Jesu vakaita dzinza vakasoriramba isu tiri vanani vanoda kuramba humwe dzimwe zoita kuti tirambe vana baba vedu inyaya yekuti tinocolonize wafungwa. Ndio zvazvo kuti kamunhu akatadza mukarakara kadaiso ana chingonzwa kuti mhuka yechirungu anditi hazvina basa kuti ndiye muno muAfrica nokwenze yechirungu. Zvachoona chero vanhu vakatsamwa zvazvanogona lapopota nechirungu anditi karafunga kuti kupopota nechirungu chete kubakwa njere kuya anditi. Sa izvi zviya zvekuti iwe munhu unofanira but pandiri kuperera pana mufundisi pana chiri kuchinjera. Pandiri kuperera muchiwa ukindifugamira uchiita sembudzi dziri kugwadamira shozho wauchidini pane chiri kuchinjera. Chinongochinja chete kunamata Mwari wokudenga. Ndizvo Jesu wakadoramba kuimutsvene ndizvoka akati mutsvene ndi baba vedu vari kudenga. Zvinokana uchifugamira munhu unotoona kuti asiri mutsvene. Romans chapter number 3 verse 23 kuti munhu wese wakatadza akasasvika pakunya kwaMwari. Uona uri kutadza unofugamira umwe mutadzi futi. Vatadzi kufugamirana. Nitizi zvakafanana navanhu navasungwa vanofanira vari kutongana mujeri. Vose vakasendea sentenced to death vari kutongana kuti ndiri kudischarge. Tisati tapedza program ndira kuti tipinde panyaya yeseed money. Pane vamwe vari kutoti vana vari kudzingwa kuchikoro, vana vari kushaya chekudya mumba, munhu atora mari yemumba achinosidha kuchechi. Pakamira sei apo? I love that one. Iro vari kutsvaga kuti vari kusidha mubhaibheri munogona kurishaya. Okay. Unogona kutorishaya chero pariri but dzanguvawo plani dzemunhu akutsoka kungoita mari. Hatina kuramba kuti munhu anogona kupa Mwari zvose zvaanazvo but hazvibatsiri kuti ini ndatora $200 ndanoisa yese kuchechi. Kune vanhu vari kunamatira kuti toda $150 mumba vanodovata vachichema zvimatunzi zvezvo zvichema zvitiri kuda mari yechikoro but imanoisa mari manopa kuchechi. I don't think it because ini kuchechi yandoziva nechekuti kana tada kupa tinopa 10% yemari yedu anditika kuna Mwari. Nokuti Bhabhiri rinoti muna Malaki chapter 3 verse number 8 ndizvoka munondibira pane zvegumi nezvipiriso ndizvo. Now that chegumi haifani kupiwa kuchechi, haifani kupiwa kuna mufundisi, chinofanira kupiwa kuna Mwari. Then kouya toti free will offering ndinovuya neyandoda ndonopa Mwari. Saka tozogara pasi toona kuti mufundisi bhutsu dzinenge dzarereka, bhutsu dzadai, bhutsu kana kuti wachifambiso asi vachifambira shoko raMwari. Ngatitengei mota ngatidai. But now you cannot go and seed ndizvo wonosidhi wosara usina kana chaunacho kumba kwako iwe wosara usi vana vachidzingwa chikoro vana vachidini. I think it's dangerous but panowira Mwari soka chaona kuti vafundisi vazhinji ticharohwa nevanhu because tichati uchienda kugena ka unochishongana nevanhu vesangano vana kunokuti uchitsauka uchirohwa nevanhu tichamanya zvokuti because the Bible says a man shall know the truth and the truth shall set him free. Ndizoka ngatingobudzana chokwadi. Ini kana batafumane musingadi nemari yenyu amudi nemari yenyu amukuninyima ine munyima Mwari. And ndapanaita kuti now the church is preaching 95% prosperity and salvation inongoparidziwa 5% kana 25%, let's give it 25%. So we end up nevanhu vanongoita zvinhu zvekupa but vasina Mwari. Vasina Mwari. Bhabheri ramboti vanhu vasingapi kana kusidha vaendi kudenga vanongotambura vari panyika chete asi kudenga havagoni kunotambura because kata vana Razaro he had nothing but akatowana ushe hwekudenga kudarika munhu akanga ajaya mufumi. Saka now I think nyeseed it's dangerous. Pandiri is very unbiblical. Inotori nyaya yemwe munhu akangofunga chipulani chake chekuti mari ivepo. And
Pastor, takupedza kudai. Pane vanhu vamakatadzisa kunamata. Hamuna kuzokwanisa kuonana navo. Vamwe vari kukuonai pazuva ranhasi kuti amuri muwe. Muda kuvati chii? Ndinofarira nyaya yekuti Paul akatombouraya vamwe. Akati adzoka vanhu vakatotiza. Tapendi kwandiri one day ndakapfuura pamanda parengapo ndakabata Bhaibheri. Mamai akadanana akati yamweni kuti ndiani akabata Bhaibheri. Akati ina handichadi ndi kucheche kana yavo kunamata. Saka now saka kwama dzangu idzi ndizoka kuda kuti ukaenda inonzi Ingucheni kunogara vanhu vanorwara pfungwa ukanoona munhu ariko akarapiwa akapora ndizoka unofanira kutenda Mwari hakuna kuzotiza kana wamuona. Bhaibheri rinoti munhu anopupura nomuromo wake. Saka indotopupura kwayo kuti varume mose makanditevedzera nevakaramba kunamata nekuda kwangu, please come back and find Jesus. Ndinourombo kuti ndigone kukuteverai one asi vanhu veve vachindiona izvezvizvi ndinokumbira kuti mundibate kuinbox timboudzana chokwadi varume kuti zvinogara vanhu handisirini ndizvo ndopananzwa Bhaibheri rinoti muna vaRoma chapter number 7 verse 14 noti zvandinoita ina handizvidi but chiya chiri mandiri. Saka I was being used ndizoka. Saka vanhu ngavachitenda kuti ndakatendeuka. Mukaona leader wenyu akanga achirasika stereki akudzoka, just come back to Jesus. Ngavatsvake Mwari but regai ndinoda kwakumbera regero ndivanhu vane upenyu hwandakatoreswa zvisingaiti because I still remember pamwe tadoita zvokuti kumusha kunomboitwa zvazvo kwezvi makonzati zvezvo mapati zvezvo tangoti mukomana wako ninguruko womunoenda kuna wakatomitiswa vakomana vasiri vavo nekuda kuti chitivonse kuti tikungwaro kune vanhu vakatorwa mudzimba nezvimwe zvataingoita. Saka ndingoti Mwari 1 Mwari ngandiregerere, 2 vanhu ngavandiregerere, number 3 vanhu ngavadzoke kuna Mwari. Anditika Pastor ndoda kuti muzotivharira nemunamato as we close and plan to travel back. There you heard it from Pastor Dyke. We know nyaya dzeChristianity dzine madebates akawanda. You may agree or disagree to agree with him or agree to disagree. The choice is yours. As at the end of the day, Pastor Dyke vati vanhu ngatitsvake Mwari. Kana taenda kuchechi chinhu chinofanira kunge chichitanga kukudzwa ndiMwari. Vamwe toziva kuti mapinda pastor vatanga kutaura dai tobva tapinda mudefensive mode totanga kuti aiwa zvavari kutaura izvi. Pastor Dyke havasi kukriticize church, havasi kukriticize vafundisi, asi zviito zvinozoitwa nemunhu ikoko wave kuchechi wave kunamatira vanhu ndo zvavangaita kuti zvimwe zvinhu hazvisi zvaMwari. Uye vazonyatsosummarize vakati ndo inonzi spiritual trafficking. The choice is yours. If you think you also want to add anything, my number is there. You can always call, send a message or voice note kuti ayo ndakanzwa Pastor Dyke vachitaura inini ndoda kuzotaura zvakati kana kuti inini ndoda kuve disagree nemurume uyu ndigotaura zvakati. Program ndeyenyu. As I've said from the beginning, you can also join one of our WhatsApp groups. Remember to subscribe and also follow us on our Facebook page as well. As we close, tikuvharirwa na Pastor Dyke nemunamato. Let's pray. Toda kunamata Mwari wamasimba wose. We give all glory and honor. Toda kunamatai kuti tiri pano kwete nokuti takangwara, kwete zvokuti tiri vatsvene. Totoriwo vatadzi Mwari, but tiri kuda kutatsanurana panzvimbo yatiri kudonhera kuti imi murumbidzwe moga, nokuti Bhaibheri rinotaura kuti muri Mwari vane godo. Munoda kutonamatwa imi moga. Dematidzidzisa seZimbabwe, dematidzidzisa sepasi rose kunamata imi moga. Tinokumbira Mwari that we should direct our worship kwamuri. We should worship you imi Jesu Kristu weNazareta mune chamakaita kuti tive panzvimbo ino. Kuda kukutendai zvakare nzvimbo inoda kuramba chingoiropafadza Mwari nevana nevarume vari pano Mwari vari kubata basa, vari kuvhanjeliza nyika Mwari zviri kutokonekanwa navanhu vazhinji. Toda kublessa basa ravo, toda kuti ndiri blesse financial, ndiri blesse spiritual, kuti vasatombonawo dzimwe tsaona dzisinei navo dzingasumudzwa nemweya usina nekuda kwezvinhu zvakadai. Ropa raJesu Kristu kuputira basa ravo rose neupenyu hwavo hwese kubva zvino zvichienda pamberi.
amen amen.